Right. Ngatende tindoona kuti Brugwa haana kushereketwa ere. Wati unoda kuripwa nechi? Unoda. Achacheneswa but unoda kuzoripwa nechi? Nekuti Anomiripa nemombe changamiro. Kupfeka Brugwa yangu murume wangu chienda ane wazukuru 3. Anokana musi akambopfeka Brugwa yangu. Saka oziya uenda uchiziya muripo wako ngatiende kuseri kwechuru todzoka toona kuti hapana kushereketwa ere, otherwise nyaya yanga yatopera anga kutoti aripe nekuti wakaonekwa. Saka tinoona kuti harina kushereketwa ere uye mamwe acho ari kupi. Ngatiende ndo mibvunzo miviri yamunoenda nayo. Harina kushereketwa ere, mamwe acho Brugwa aripi. Animated videos for only $20. Take advantage of this limited time promotion to bring your ideas to life with stunning animations. Ushereketwa zvakatorerwa ushereketwa unotowa uroyi naizvozvo chireba bhaendera vanhu wabvunza zvekare kuti iyo zvino zvakatorwa zvimwe zvacho zviripi vanhu aiwa wamaona watora anonge asiri ega unoanatisa wiro wake ane zvinhu izvozvo. Saka chireba azoendera mberi achiti awazvinoda kuti wagadzirwa kuti wasavhiringike nekuti wachazonetseka ibvi kana kuita mbereko kana kuti mumba wasangana nemurume nenyaya yechipfeko ichocho. Saka chiremba ati kuti abatsira vanohamba kuti abatsiwe. Abatsire wapi ukangoti abatsira akatorwa zvipfeko anoda mbudzi nacho. Abatsira zvipfeko kuti wasazoite nhiko dzakatorwa zvipfeko. Akanda mbudzi nacho. Asi kune ava chiremba haana kuita tauro kuti amatobvunza kuti ini magozoyewo musina kumba kwemisei akatori nemhepo neshayi rakaipa kuita mukadzi ndiye akatora. Saka murume angopfekwa asingazivi kuti mukadzi ndo zvaanoyeza kwangotorowo kwakudii kwakupfeka edi mukadzi anenge atodii. Muri kuona zvakaitika murume angotorowo achiti mukadzi atenga anhonga akachita nhonga eti anga andodii uyu ndongopfekawo wese wari wairiwo watori musindicate. Right. Saka panoda kuripwa nemombe ka yanoripira mai avo. Then kudare anounza chi nekuti kutora zvinhu zvemunhu vachindoita shandisa haitori nyaya yakaipa. Mambo ndaikumbira kuripwa nemombe 8. Mamboti mombe takubvunzai musati maenda zvimane tatonyora achiti Samoni kenyi chapa chapa hapana munhu wazvekuita. Mambo watokubvunza kuti ndo kanei kanyai ngari mombe 1. Aiwa mati mombe yambwe. Mataura takubvunzai kuti munoda kuripwa nei mukataura mombe chapa. Iyo 1. Saka dare rinotambira kuti muripwe mombe 1 iyo. Number 2 wobvisa mbudzi 3 dzekuti muri mushandwe kuti mangwani isazokunetsei. Number 3 kudaro vanoripe chi mambo kwaifanirwa kuva nemombe yekuripa mambo vanoripa vanhu vaneushereketwa kufamba uchiparadza
dzimba dzakawanda muri pamombe kudai nekuti maparadzi muri murume wacho mwana wangu inini zvakaita murume uyu urikuda mombe anga akutoparadza mupai mwana wangu imimi tokuripai tichibva pabepa ripi pekuti anga akutoputsai mupai mwana wangu ndoyamuripirwa mombe iyoyo yekuti aripirwa mombe nemombe kuti pakatokanganiswa oribvisa mbudzi nhatu idzo imombe dzake dzanoripirwa kana achida kuzondopa hake imimi baba wacho zvinenge zvaakwaari werudzi rwake nekuti ndo mombe dzamai kana paanofa dzinongouya kwamuri nekuti imombe dzani handiti mambo mari yedare haana kubvisa ndo zvacho zvatiri kuenda mari yedare imari makosi enyu anditandanzi $30 saka isusu tisi tasongobvisa 60 then 60 plus